Can I do some serious stuff here? Can I demonstrate the prophetic martial arts par excellence? Magadi mama. Tipo Magadiyo. Muruda utaura neniri? Ha? Ndo daktari. Mauye nani? Na mama wangu ne mwana wangu. Ngava uyetoni wa mauye namo. Magadi mama. Tipo Magadiyo. Ndimi mama wacho. Aiwa mama wasati bashika. Mama wacho urubi? Wagire kuma kunana gogo. Oh, wanonzi mamani? Maizulu. Maizulu uyai. Ngatimbogara ipasi. Munenge munenge. Munenge munenge. Munenge munenge. Jesu munenge. Mama. Makadini. Tiripo makadinivo. Ini nangu asive kuzvishavana handinyanyo farira asi ndodo zoti mabva kupi? Ndabva kuzvishavanise. Ndanga ndichitamba ndichiti vezvishavana handivafarire ndokandofarira manje. Ngokuzi kuko kunenge kuno mainwa zvese kuzvishavana ikoko. Saka munditsvagirawo chimusha. Amen. Amen, bro. Amen, mama. You wakadi? Tiripo Magadiyo, prophet. Mwana wako ero? Ndakanchida kumuti Abiba ndatadza kuti chi? Anoi Abishai. Abishai? Yes. Now, ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Muchembere? Amen. Makasununga kutaura neni? Amen. Munondibvumidza kutaura nemi? Taurai munhu waMwari. Taurai munhu waMwari. Imi mati chii chenya? Ndi mama wangu. Ndi mama? Uyu mwana wenyu? Mwana wa sisi wangu. Mwana wa sisi? Unonzani? Lynette. Now, what's Saliwe or Saziwe, something like that? Huh? Ndini prophet. Kuti ani? Saziwe. Saziwe? Ndini prophet. Ndini. Now, vanhu vanokuti munoroya, imi munoroya ere? Zita rinoriwa asi ndisingazivi kuti ndinoroya sei prophet. Ndo batsirei munhu waMwari. Handizivi asi ndizita ndiro rinongoi ndinoroya. Muchirevei kana muchiti zita ndo rinonzi munoroya? Zita rinohoi kuva vanotaura vachidaro prophet. Kuti munoroya. Ani anodaro? Ndikambofamba pamwe patinofamba prophet ndowana pachiwako. Ndatanga kuona mumusha mune dambudziko muvana especially rekusarorwa. Ndizvo prophet. Namabasa. Ndizvo prophet. Saka zita renyu ndo riri kufamba muchinzi makaipa. Ndizvo prophet, ndizvo munhu waMwari. Ininiwo ndiri pano pakukugadzirisirai. Amen, munhu waMwari mungabatsira. Kuti ndikuudzei kuti zvii zviri kuitika. Ndingabatsira munhu waMwari ndibatsire. Nekuti ndakutarisai muchitonge muri manheru makarara. Ndibatsirei munhu waMwari. But pane kumutswa kwamanga muchiita mobva maita semunhu anonofamba achifambiswa manheru. Batsirei munhu waMwari. Saka ndanzi naJehovha kuti ndikubatsirei kubvisa mweya iwoyo unoita kuti mufambiswe manheru musingazivi. Ndokutendai munhu waMwari. Batsirai munhu waMwari. Batsirei. Saka ime mishungu dzenyu dzinoda kuti muchene, asi ndinokuudzai kuti kuuya kwamaita pano manga musina kuchena asi maakuzochena nokuti taakukuchenurai kuti muite zvakanaka. Amen. Amen, munhu waMwari. Amen, ndibatsirei munhu waMwari. Nokuti ndizvo zvindiri kunetsana nemhepo iripo ndikati ko muchembero uyu munomushandisirei kudaro? Haana zvaanoziva. Ko munomushandisirei kuti muri pararei? Ndokubva ndapiwa
chamvari chemunamato chekugadzirisa kuti zvinhu zvinaka. Tibatsirei munhu waMwari, tibatsirei Mwari wangu. Uyai apa gogo, uyai apa gogo. Tibatsirei. Chigezai maoko enyu. Namatai mashure mangu gogo. Itii Mwari. Mwari ndibviseivo mweya uwoyo wakaipa Ndoda kuti kwandiri, handiudi nezita raJesu, ndiri kuuramba pamberi pangu. Ndizvozvo. Handidivo Chiteedzerai mashure mangu. Itii Mwari. Mwari Ndichenese. ndichenese Zuva ranhasi. zuva ranhasi. Mweya yese iyoyo. Mweya yose Handide. handidi. Amen. Amen. Zvanaka. Handokutenda. Zvakanaka. Zvaita vanangu. Kana uchiprofita matara akafanana naye, you should make sure kuti vana vasataure, nokuti vakangodaira vanozoripiswa. My name is Prophet T. Freddy. Munhu wese hoyo. I report what I see. Omberera Jesu akurambidzwe.